Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu, asi please postaiwo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri kutsvakawo rubatsiro nekudawo kwekuti ndine dambudziko regambling. Mukoma, zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge ndanzwawo kuti kune vamwe vanhu vainge vachiwina kudarikidza nayo gambling iyoyo mukoma. Saka zvandakazoita ndezvekuti ndaipota ndichitiwo tumwewo tumalusi mane utwo tunenge tukuri mumba, ndaibva ndazotora tumalusi tuya ndobva ndazoenda ndobva ndanotamba gambling. Zvese izvi mukoma ndaizviita mudzimai wangu asingazvizivi. Saka pane pandakazomboitawo rombo rakanaka, ndokubva ndazotobatawo mari yainge yakaita sekunge nani. Ndo pandakabva ndazouya kumba ndichiudza mukadzi kuti ndainge ndahwina. Saka iye mudzimai wangu paakaona kuti izvi zvegambling unokwanisa kutobatawo mari inenge yakaita sekunge nani, iye akabva andikurudzira kuti ndirambe ndichingoita zvekutamba izvozvo zvegambling. Sezvo mudzimai wangu iye ainge ava kundikurudzira kuti ndinge ndichitamba iyoyo gambling, ndakabva ndazoita imwe addiction yekuti nanhasi ndiri kushaya kuti addiction yacho ndingaipedza sei. Like izvezvi mukoma, inini nemudzimai wangu hatisi kana kutokwanisa kuti tinge tichitaudzana nekuda kwekuti ndakati ndichibva kubasa ndikabva ndati sezvo ndainge ndakasika kuchaisa, regai ndimbodarika nekuHollywood bet. Ndakati ndadarika nekuya mukoma, ndakangoti zvimwe kuda ndinokwanisawo kubata mari yakaita sekunge nani ndikawedzera papei yangu iyoyo. Ndakatanga ndichambobata mukoma, ndo pandakazongopindwa nemweya wekuti regai ndingobheja pakuru, asi ndakati ndabheja pakuru kudaro mukoma ndokubva ndazodyiwa, ndingangoti almost pay yose. Ndo pandakazongofind out kuti mubhengi mainge mangosara 300 rands mukoma, nazvino renti chaiyo yakazotobhadharwa nemukadzi. Saka mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare, mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti ndingazvifambisawo sei kuti ndinge ndichisiyana neaddiction iyi yandava nayo, addiction yegambling mukoma, because zvinhu izvi ndiri kuona kuti it is so out of control. Handina kana kumbogara ndafungidzira kuti nerimweni ramazuva ndichazosvika pakubheja nepei yose zvekuti ndinotadza kana kubhadhara rent. Iyezvi mumba kana chikafu hamutomborina kana chikafu, zvekuti mukadzi akandibvunza kuti saka plani yenyu ndeyipi. Inini mukoma handina tumwe tumabasa twandingati ndinogona apart from izvi zvandainge ndichiita zvegambling, ndo zvega zvandinongogona izvozvo. Saka ndakangomuudza kuti kana zvichiita anongotsvakawo munhu wekuti anokwanisa kundikweretesa mari, sezvo vanhukadzi vachikasika kuvimbiwa kudarika isu vanhurume. Saka plani yangu yanga iri yekuti kana mudzimai wangu akawana munhu wekuti anokwanisa kumukweretesa mari, then inini ndobva ndazomboenda ndonozama laki zvekare. Zvimwe kuda this time around tinokwanisa kubuda bho. Zvinhu izvi zvinogara zvichingondishayisa mufaro kuti ko ndakazopinda sei muaddiction yegambling. Mukoma, ndiri kutokumbirawo rubatsiro vedare. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ei, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi please ndibatsireiwo vanhu vaMwari nekuda kwekuti ndava nedambudziko regambling. Eish, kana kuri kunzi munenge makambopinda nawo mune izvo zvegambling, please batsiraiwo mukoma vedu ava. Hanzi izvezvizvi ndakatodya mari yose yepei, kunyangwe mari yerent chaiyo mudzimai wangu ndiye akazotoita zvekutozotobhadhara mari yerent
hei zvakangoma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndakawanawo last year, but musikana wangu uyu wandakawana last year ndakangoitawo zvekungosangana naye pasocial media. Mushure mekunge ndasangana naye pasocial media, then ndakabva ndazomutumidzira mari yekuti ange achiuya kuno kuJoni. Iye ainge ari kuZimbabwe. Akati auya kuno kuJoni mukoma, takabva tazogara paya, but chakandinetsa ndechekuti pamuviri pacho apo pandainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda pachakasika pabatira, ndakabva ndaona kuti pamuviri paya mukoma pandaifungidzira kuti pachakasika kubatira pakabva pazotora nguva kuti pange pachizobatira. Saka izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti pakati pangu nemudzimai wangu pange pachiita tumwe tumatension, but mumwoyo mangu panguva yacho iyoyo mudzimai wangu ndainge ndichinyatsokunzwa kuti mudzimai wangu ndinomuda no matter what, even though izvo zvekuti tinge tichiita mwana in time zvainge zvichiramba. Saka iye mudzimai wangu aigara achingondikurudzira kuti tinge tichienda kunobatsirwa kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka taiti uko kwatinenge taenda kunobatsirwa, maprofita mazhinji ivo vaita sekunge vanoona kuti mudzimai wangu anenge ndiye ane dambudziko raainaro, because ivo vaibva vazongoti madzimai muri kufanira kuti munge muchireurura. Saka pose ipapo pazvainge zvichinzi madzimai munofanira kuti munge muchireurura zvamakamboita kumashure uko, ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda mudzimai wangu ainge akabvisa pamuviri. Saka taizoti paya kana tava kumba, mudzimai ndobva ndazotanga kumukweshena ndichimubvunzurudza kuti ko iye haana here kumbogara akabvisa pamuviri, but iye mudzimai wangu ainge achingoti haana kana kumbogara abvisa pamuviri. So inini nemudzimai wangu sezvo tainge tava vanhu vekuti tainge tava nekamwe kakungovandirana, so nanhasi uno ndinongoona sekunge upenyu hwacho hwatinorarama hune kamwe kakungovandirana. So saka ndaingoti kana ndikadzoka kubva kubasa, kana ndikamubvunza icho chandinenge ndamubvunza, mudzimai wangu iye aibva atanga kupopota zviya zvekuti anenge ava kutoda kutorongedza mabhegi ake. Kunyangwe mulocation matinogara, mudzimai wangu munhu wekutoti anotozivikanwa kuti munhu anongogara akangosenga kabhegi kake achiti ari kuda kudzokera kumusha kwavo. Then mukunonetsana nemudzimai wangu pane umwe munin'ina wemudzimai wangu uyo waainge asingade kuti ndinge ndichinyanya kuwirirana naye, because chandakaona ndechekuti sezvo iye mudzimai wangu ari mukuru kwandiri ne2 years, ndakabva ndaona kuti iye anotya kuti kana ndikanyanya kuita get to know each other nemunin'ina wake. Mudzimai wangu iye mukuru kwandiri, chandakaona ndechekuti iye haadi kuti ndinge ndichiwirirana nemunin'ina wake. I think kuti anotya kuti zvimwe kuda kana ndikanyanyisa kuwirirana nemunin'ina wake, maybe inini nemunin'ina wake tinobva tazotanga kudanana. Saka most of the times mukoma zvandinoita ndezvekuti kana kuri kunzi mudzimai wangu paya paanenge achirongedza mabhegi ake achiti ari kubuda, ndinobva ndazotanga kupira nyaya dzangu kuna amai nini. Last time mukoma zvandakanetsana nemudzimai wangu, ivo amai nini pane rimwe shoko ravakabva vazondiudza. Ivo amai nini vakanditi nhai bamunini, saka chamuri kunyatsokusafira apa chimbori chii? Ndikabva ndangoti mai nini, apa ndiri kungoshuvirawo kuti dai Mwari vakwanisawo kunzwawo munyengetero yangu, nekuti kana Mwari vanga vanzwa munyengetero yangu, zvimwe kuda inini nasisi venyu taikwanisa kuzoita mwana. Ivo amai nini vakangoseka, vakangoita zvekungotumidzira tuma picture tuya twevanhu vanenge vachiseka paWhatsApp. Ndikabva ndati nhai amai nini, ko muri kusekei? Ivo vakabva vati ndichazokuudzai mangwana muri kubasa, because izvezvi kana ndikanyatsokuudzai nhoroondo sisi vari padhuze, zvimwe kuda vanokwanisa kuzoti inini ndiri kuzama kuti ndinge ndichikuparadzirai marriage yenyu. Saka ndakazoti ndava kubasa mukoma ndokubva ndazotoita zvekuzotojusira amai nini data repaWhatsApp, ndichida kunyatsonzwa kuti
ivo amai nini zvii zvavainge vachida kundiudza. Amai nini vakabva vazondiudza kuti bamukuru, inini zvangu handidi kana kukunyeperai, but iyo yamuri kutaura yekuti mwana muri kungoshuvira kuti dai imimi nasisi makwanisa kuita mwana, ipapo zvenyu bamunini handioni sekunge pachabuda mwana. Ndakabva ndazovabvunza ndikati, nhai amai nini, why is it muri kuti hapafi pakabuda mwana? Kasisisi venyu vakambobvisa pamuviri kani vakabva vazokanganisika chibereko, because kwose kwatiri kufamba amai nini tiri kungoudzwa nyaya yekuti ivo sisi venyu vanofanira kuti vange vachireurura zvavakaita kumashure uko, but ivo vari kungoti hapana kana chavanokwanisa kureurura because havana kana kumbobvira vabvisa pamuviri. Saka ivo amai nini vakabva vangoseka vakati, bamunini, nhau haisi yekuti sisi vangu vakambobvisa chibereko. Mai nini vakabva vazondiudza kuti sisi vavo pavakanopinda mufirst marriage yavo hanzi vakanyanyisa kushungurudzwa. Mushure mekunge vashungurudzwa kudaro ndo pavakabva vazodzoka kumba. Vadzoka kumba hanzi vakabva vazotaura nevamwe vatete vavo avo vainge vachinyanya kuziva nezvemishonga. Saka mudzimai wangu mukomanashi hanzi iye akabva azominya mhodzi dziya dzinonzi malucky bean. Mushure mekunge aminya malucky bean iwawo achiti haadi zvekare kuzozvara muupenyu hwake nekuda kwekuti kwaainge akaenda kufirst marriage uko ainge akanyanyisa kushungurudzwa. Amai nini vakabva vanditi mukunokura kwavo hanzi mudzimai wangu uyu aiva nesystem yekuti iye aiti pano nepapo anenge achingoita zviya zvekuti kana akanzwa zvichinzi kana ukadya chakati hanzi chinovhara chibereko chako zvekuti haufi zvekare wakazozvara. Hanzi mudzimai wangu ndo zvaainge achingoita zvekuti chose chaanenge angonzwa kuti chinobatsiridza kuti chibereko chake chinge chichifuratira aibva aminya zvinhu izvozvo zvaanenge audzwa. Zvinhu zvakaita sekunge mhodzi dzembanje nezvimwewo zvakangosiyana siyana. Saka mukomanashi kubva zvandakaudzwa zvinhu izvi naamai nini, ivo amai nini vakabva vanditi, bamukuru, ndiri kukumbirawo kuti musazomhanyirira kunobvunza sisi, nekuti bamukuru kana mukangomhanyirira kunobvunza sisi kuti ko nhai hauna here kumbogara waminya mhodzi dzelucky bean kana kuti kuminya mhodzi dzembanje, ivo sisi vanobva vazosuspekta kuti ko information yose iyi all of a sudden maiwana kupi, nekuda kwekuti pose pavainge vachiita zvinhu izvozvo inini ndainge ndiinavo. Saka mukoma, ndiri kutokumbirawo advice kubvawo kuneve dare. Ndiri kuda kubvunzawo kuti pasituation yakadai ndoita sei. Kubva zvandakatanga kupinda murelationship yangu ndingangoti munhu anotondibvisa stress ndiamai nini, nekuti pane zvose zvandinenge ndanetsana nemudzimai wangu munhu anotoita kuti ndinge ndichizobva stress ndivo amai nini, nekuti kuno kwatigere padhuze nanaamai guru but our cousin sisters mudzimai wangu. Saka iye anoti paya paanenge apeka mabags ake anobva aenda obva atanga kunogara nanaamai guru, then inini ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizomutevera. Ende zvinhu zvinondirwadza always zvekuti kunyangwe amai nini ava vandiri very close navo vakazosvika pakundiudza kuti imimi bamunini makapusa, regedzai mhani kungoramba muchingoitiswa nemunhu anenge asingazivi kuti marriage anoida kana kuti haidi. Kubva zvandakaudzwa mashoko iwawo naamai nini ndakabva ndangoona kuti zviri nani kuti ndiregedze kutevera mudzimai wangu pose paanopeka mabhegi, because ndo karekta yake mukoma. 2 weeks hadzipere asina kana kupeka mabhegi. Saka chinondirwadza ndechekuti mudzimai wangu pose paanenge ari kumba ikoko kwasisi vake achiti inini ndanyanyisa kumushungurudza, inini mukoma munhu anenge achindibvisa stress ndiamai nini. Saka advice yandiri kukumbirawo kubva kuneve dare ndeyekuti ko amai nini ava ivo zvavanorakidza kuti munhu ari right, because mukunotaura kwavo ivo amai nini vane mamwe mashoko avanotaura
ekuti kana ndikangogara ndawanawo murume anenge achindida, I will try as much as I can kuti murume iyeye wandinenge ndapiwa naMwari ndinge ndichimufadza, even though mumarelationship vanhu vachitukana vachikonana nekuita sei, but inini ndichazama nepose pandinenge ndagona napo kuti murume uyo wandinenge ndanzi ndapiwa naMwari ndinge ndichimupa zvose zvaanoda. Saka mashoko akadai mukoma ndiri kuona kuti ari kuramba achingopinda mandiri, ende ivo amai nini vatori netsika iya yekuti the first thing that she does in the morning, kana vachinzwa kuti tinenge tatukana kunoko, vanomuka vobva vanditi habi wangu uri sei. Saka mashoko iwawo ndinonzwa achiita sekunge anobva atova moyo wangu. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare. Please ndibvunzireiwo kuti pakadai situation yangu iyi ndoihendla sei. Amai nini ava ndongosvitsa shoko here kana kuti ndongosiyana nazvo? Ndongoramba hangu ndichingoshungurudzwa newangu uyu akatotumidzwa zita mulocation kuti amai chibhegi, nekuda kwekuti munhu wose anoziva kuti mudzimai wangu anogara akangotakura chibhegi achienda kumba kwasisi vake kana tikangonetsana kunyangwe nekanyaya kadiki diki zvako. Hei vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi vedare please ndibatsireiwo, hanzi mudzimai wangu anonzi amai chibhegi mulocation umo matinogara. Hei zvakangooma hazvo vedu we.